Mageto yuza noti chia. Pull it, pull it, pull it. Eka, pull it, pull it, pull it. Akwiraka, mapraisi. Tesa tichalisuwa raisi. Indiyo yaka samwe zina pauka. Sikore lino, jari chaka chete pauka. Nekera mutikangwa. Njatorarira mshikuze kakangwa. Kasamu wakaribeka jirinda kachanga. Mujasera kwa moto mujifika uti. Mujaruka chete mopa maje manuti. Ayi wakasinariyo kachakana titi. Kunyangwe baise, alichakwa na makuti. Right, mazvinzwira zvekazi akwiraka maprize. Yes. Andi tese ticharisuwa. Rice. Right, unoriziva kuti rice we. Mpunga. Andi tichausuwa mpunga. Ataura Mugeto Youth akati tichausuwa mpunga. Takuunzirai monthly comic awards emwedzi 1. Mwezi wa October. Ndina Bambo Chisale. Eka, Enoch Chisale. Go follow him on YouTube, follow him on Facebook as well. Tauya nawo monthly comic awards emwedzi wa October. Ndichida kutenda vanogara vakatitsigira mwaka nemwaka. Tandra Media Pro nyanzvi mukutora mifananidzo. Unokuziva kuti Tandra? Yes. Vanoita mavideo. Akanaka so ninge nkaka. Tandra ndo basa redu pa Morgan House 4th floor. Pamwe chete ne Icons Groceries. Vari kuti ngatitengere vabereki chikafu. Christmas yakuya hanzi wacharisuwa chi? Rice mpunga. Yes. Just go on our website. Mobva matengera vabereki chikafu vogara vadya. Eka munongobhadhara tikutaura imimi vari diaspora. Ndi munokwanisa kuita zvinhu izvi kutengera hama dzenyu. Pamwe chete ne Fine Eye Panel Beaters avanogadzira mota Chisare. Mota kuti yadhumira, mota kuti yakweshera, izvozvi nguva yakuda kunayaka. Yes. Unoenda nayo mota yogadzirwa yodzokera zvayanga iri. Fine Eye Panel Beaters variko kuna Coventry koko. Hande tinogadzirisa mota, uyai tisevise mota dzenyu tinozviita zvakare. Pamwe chete ne Champion Farm Produce. Tiri kuti vegetable. Unoziva vegetable. Yes. Pamuchato, parufu, zvese tinoprovider. Champion Farm Produce. Also go on our website. Mobva mazvionera. Tauya nawo monthly comic awards emwedzi wa October. Ndichida kubvunza, ndiani special mention wemwedzi uno Chisale? Tine Pokhelo. Yes. Mere Pokhelo. Hanzi ndiyo wane chimuti. Wane chimtengo pachichewa tinoti chimtengo. Hanzi chimtengo chaenda na Pokhelo. Eka ndiye watiri kuti aiwa tinokutendai medium nezvamakaita kubatsira Gringo. Watanonzani? Lazarus Mbola. Sorry, Lazarus Bola. Murumona mkomana achatibhanisira macomic awards. But we thank you so much Madam Pokhelo for whatever you did. May the good Lord bless you. Takupinda mumacategory emwedzi uno. Ndanyimwa nasi ndatorerwa iPad. Yes, iriko ndi chimuti che iPad chiriko ndi nasi. Nasi chimuti chakabatwa na Abambo Chisale. Ndiani nominee number 1 in the male celeb of the month of October? Tine Mr. Mucha. Mucha Chima. Mucha Kaula. As Mr. Mucha Kaura. Mucha Kaura. Reka tuone Mr. Mucha Kaura. Dziri kokoko. Daka uko ngombe dziri kungobereka hatina kana losi. Kwai dhiziri. Kana pari pakurima ndikagaya chi. Ndongorova 0 tillage kana kusunga zvipani zvangu zviviri. Basa rakutoenderera mberi. Mbeu ndodzvara yemudura umo. Ndapedza nazvo ini. Apa vana vari kudya sadza makuseni, sadza masikati, sadza manheru, maputi. Izvino makuita business kuuya kunoku muchizoputisa maputi muchinotengesa mumastriti umo. Wokoyo nachamisa muchapepuka. Pai mwana, vachapenya uko. Dhorobha rava kuno kuruzevha. Isusu vhoti yedu ndipapo hatichinji kusvikira 2030 tichingotonga nakutonga. Wazvinzwa apa manzwa Bambo? Natozvinzwa. Hanzi sadza makuseni, sadza masikati, sadza manheru, maputi. Kana newo zvinoita asi uko tinogara ndifungizire kuti zvinobuda. Zvinoramba nei? Kanzura isiri kubata basa zinonwisa mvura isiri kubatika. Saka majiro ayesadza kuti makuseni masikati manheru nenge uri kunoma panado. Linozoenda here kana isi mwedzi uno tiri kuti ngazviende. Handina Chisara hazvizoende. Hazviendi manje. Kana mapinda mutoireti mati sadza makuseni,
sadza masikati sadza manero apa hanzi derere haridi mafuta pamwe derere ndo rinozoita kuti ziende karinotsveta asi rinokulirwa pawa chete apa he is our nominee number 1 nominee number 2 ndiani muderogo pane mukoma webaba Tencent une chokwadi nezvinhu zvakutaurira vanongooneka mafesi avo akafanana nenge mabhazi anzi Uncle Roland mukoma wababa ameno ndichisara daro handizirini kana maakutsvaga munhu munotsvaga uyu anzi Uncle Roland komanje mukoma wako anzi chii nakatoona senge vanofanira zekutega vanhu pafacebook Uncle Roland vakasiya tag apo waitamba vari uko kupata rega tivaone vachizvitambira tione ndaiona tag yawataiona tag wakatenga hembe vakangosiya tag vajaira zekutega vanhu pafacebook he is our representative in the world blessers competition ndo vari kunomirira Zimbabwe asi ari kublesa mabhebhasiri emuno chisara ndezviri kunzisatsisi kuti muno watoshaya here Lawrence anonzi Roland chisara najaira kuti Lawrence alright anonzi Uncle Roland handitsvaga mabhebhe emuno nachisare tanga emawana emuno who is our nominee number 3 tine baba alikincheso alikincheso aita sei baba alikincheso aikona mwaifungidzira kuti kana munhu yadhakwa ndiapo anotaura chirungu kana rudo futi unotaura chirungu baba Alec Macheso hanzi vatauriswa chirungu nebhebi paAustralia rega tivaone mama you see I'm with you Vaneni mavuto ndi mavuto ine mavuto ndi mavuto ine amayana ndilela anamwalira kale my goodness anzi aikona watozwa anzi chi you see chirungu chataiziya chichitaurwa naMacheso e1 chete oh brother but this time vawedzera vakati yes you see I'm with her iye baby wacho my worry is baby wacho manje ari kunyemwerera mama baba Alec Macheso but who is our winner in this category tine Uncle Roland Uncle Roland is our winner in this category mwedzi waOctober vakanetsa Uncle Roland apana baby kubva kumaXhosa Zulu Pedi Sutu Swati wese dark chocolate hello bone vakatora ese he is our winner in the male category of the month of October tobva tapinda female category of the month of October who is our nominee tine ambuya baba Tencent hama zenyu ziri kuwanda tine mbuya weTencent uri chokwadere nezvinhu zvakutaura ndinongozva kalanguage anoti chikasaka chingotarisai video muone kuti handisiri kutaura zvekunyika hanzi ambuya vaTencent is our nominee number 1 nenyama nemachipisi mwanangu iwe mai wewe asanakirwa ende automboda mai wekani tadya nyama ndatatasa zitudyo tadya nemuriwo tadya nemabheji kupinda mbuta waparamoswa vakomana imi amuyu Zimbabwe tati masachenesa abiswe tidye zvatadya kudhara nasitazvidya pano ndokutora zvatoshanduka zvinhu zvese tapa zvakanaka toda kuti zvirembe zvienderera mberi izvezvi tanotambudzika tisadzinyama kana mutikeni tasapinda handandichita nharo kuti havasi ambuya Tencent but mwatozvionera hanzi tanakirwa ende hauzomboda vanga vambonyanyo udyeiko newe juda chicken in ndiyo yavanakira chicken in here yakanoti chicken slice handisiri kuziya asi iwo ambuya watiji ati chicken iri right that was gogo waTencent vachiti tanakirwa ende hauzomboda zvanzi tamuNew Zimbabwe masanction aenda awo nesuwo tinofarira kuti masanction agara akaita sei akaenda tiri kuti ngazviite sei ngazviende right tisati tapinda panominee number 2 watiuda kutsura vanhu yes tsura nhasi ndione chimuti vanhu hamusati mandiona ndakatsamwa aikona munoziva ndichifara pane matambiro atisiri kuda uyu ndi president wevamwe uyo muri kuita izvo muri kuita kana mwashaya zvekuita pasocial media imai mafoni ndechii muri kutiitira president wevamwe
mazvionera vanhu vari kudhirowa nekukatuna president munhu ari mupollard nawiswana vari kuti dialogue ngaiitwe modai kudai aiwa ndozvinhu zvatiri kutsura tiri kuti aramba achisara akati respect the president ko akamuka mangwana hatizi hedu kuti anomuka mangwana achitonga here zikangoitika zinogona kuitika. Right, who is our nominee number 2 in the female celeb of the month of October? Tine mama pastor. Yes. Mama mfundisi vari kudzidzisa kuchina. Yes, vari kutsura vamwe vakati kudai kuna kuita competition. Yes. Right, rega tivaone mama mfundisi vachiti imimi muri mabaranza une kachibaranzi kawinako saka unotokundwa chete nesimona. Yes. Ende mune problem one. Ukaziva kuti andana nemukadzi anonzingi unonyangira foni yake. Chiri kudiwa ipapo inhamba. Nhamba yatorwa yasave mufoni. Chiri kudiwa kupota uchiona mastatus. Zvinovaya vanopozera foto kavaya. Hakuna zvako zvokubhache zvechibharanzi. Akabuda akadai. Right, wazvionera chisara hanzi madzimai edu anomira akaita sei anenge edu hanzi ndo asingagone kumira masmall house ndiye anotorova ti mastaira. Right, that was mama pastor vachiti usatore nhamba dzemunhu kuti uone mastatus unokwira unozvikwidza yaunoti chiyemu yemukati BP blood pressure inokwira. Right, who is our nominee number 3? Tine amai vaitaura nyaya dzekuti chihule hachisiri kubhadhara zvakanyanya. Right, zvikanzi baba ngavapindirewo baba nekuti ivo moms vari kutiwo mari yacho haichatoita sei haichekwana. Reka tivaone sezvandiri zvozvisondorarama nechihure chacho hazvisi kana kutombokwana izvezvi kudasa kuti mari yacho varume vacho mari yekuketa havana nokuti vatoshaya mari yekutoti vatoendesa vana ava kuchikoro. Haiwa ngavatitirwa nyasha ipapo taomerwa. Haiwa zimbabwe yakurwadza toita sendiyo nyika yedu toendepi tikaenda kusauthi tiri kupiswa nemoto toti toramba tiri munomo. Haiwa baba ngavatitirwa zvezvinani. Yes, that was our female celeb nominee number 2 zvavari izvo zviya but kuSouth Africa uri wakambokuenda wao ndifunge kudani nemadoubt because kuSouth Africa kunoendwa nepassport. Mapassport agara ari kuita ari kunesa saka ndifunga kuti wakaenda. So who is our winner in the female category of the month of October? Mbuya vatense hanzi tanakirwa ende hauzoita sei hauzomboda masanction ngazviende. Tobva tapinda pa a new category inonzi chi meal of the month. ita meal meal of the month hanzi chi tine slice chicken slice awa yakanetsa. Reka timboona kuUZ kwayakanyanyorohwa mumwedzi wa October. Nezikosu guys. Vakati machikenini anga chakurwirwa guys. Inini andina myaka paUZ. Kusleka. Akubhadhara honai guys. Mangani 1 2 3 4 6 machikenini. 8 pasando. Chicken slice. Pasando. Apa wamuzero yanga chia. Wigi yangu yadola guys. But vamwe vacho vari kuti yakashisha. You know problem ndeyekuti food ukagara usingaidyi kwenguva yakareba ukaidya unogona kunzwa ungaita sei yakashisha ningi like so. But I think amungambopiwe even ZANU-PF kanzi ine utsinya ingambounze chikafu chakashisha. Ndanzwa mumwe mwana achiti yaunzwa nevanhu vesa it would never bring chikafu chakashisha. Pamwe mangogarisa musati maita sei ndizvo zvakangoitika. Nominee number 2 in the meal of the month tine sadza nezondo. Aiwa sadza nezondo is our nominee number 2. Rakanetsa kana usina kurowa zondo mumwedzi wa October wakasara uri kumashure akasara sechi behind setarino. Yes, bodolo letarino. Right, sadza nezondo reka tirione president vachirirwa nemundege. Problem iri kuita vanhu chisara waona president vakaisa plate yavo poto dzekumba vanhu havachanzwisisi vanhu vakutoti makutonakirwa mukutonyika sadza nezondo mundege nefork and knife. President vari kungoti zvinhu zvakaomera munhu wese mari yavo haichatokwane kuti vatenge chikafu chemundege nekubhadhara maFL. Vakati zvimwe taakutakura kubva nazvo kupi kumba
ane moyo wokulera. Saka who is the winner in the middle of the month? Obvious sadza nezondo. Yatora sadza nezondo. Kana usina kuritsvaga tsvagawo muna November munemborova zondo unje kunakirwa. And the next, what is the next category? Andi tiri panani? Mambala Sawira. Ari kuita sesawira. Sawira ikuna kudaro so. Kuti kana ndaenda kumadhiri angu sala uchitaimira kusaiti kwangu. Right. Nominee number 1 in the Mambara of the month of October and is Sawira. Sawira ari kuti pari kubuda comic pass wachienda kumuchato Sawira chisara ari kutaza kusala chirowa poto yekumba. Right, reka tivaone. Zvakaitika kadzima yangu nini ndakasaka wa trust. Nokuti pese pese pandaibuda ndichienda kumadzoka kwaenda kutengesa mugoti yangu ndamboona papanga pakatsika tsoka yasawira wangu. Pese pese ndangoti ndadzoka ndaibvunza kuti poinda watsoka ichichichi adzimai vatangovega vega ndakuitika kuno wakatsaka kuti ndichiona adzimai ano pese papanenge vachingojuja tsvina vachipanza ende foshoko ndozvikutoitika here izvi ndozvikutoitika izvi vane nguva yakadii vachiita izvi haizvina kuti zvane 2 weeks iyo masvondo apera last week vandinondichitu ndarara tise musango matema nzosangana chikanishamisa ndichingoti panguva yacho tangopedza kuratisi tikangona tsvina iripo ikuratidza kuti yatoitwa izvozvi pasha yemanyoka takashaya kuti yabva kupindiyani pakati pedu vechitu saka takapesana pakumagenda kwake mumagenda kwake patakasvika kumba takatanga kutumeera nyawiri mabhora angu ese akatanga kuzvimba chirwadza simenti pasha kunauire kuungouya ndisina kuti asina kugadzirika zvekuti panenge ndiri zvikangobata tikangatototesa machira anenge takasunga nawo zvekuti kwazvata kuita kufamba kwacho kunotondinetsa mabhora ari kuramba achingozvimba manje vagadzirwa vapiwa size hanzi vari kupazha day in mukadzi wacho ari kupazha Sawira wacho ari kupazha ngatisiyanei nemadzimai evanhu yes ngatingogara tangozvitsvagira vani plus kuzipatara mushonga iri kunetsa saka aikuna kudaro. Right, that was our Mambara of the month of October. Tobva tapinda pacheko penga of the month. Chisani ndiani nominee number 1? Chekupenga taugara imwe taura imini ndagara notopenga okudara. Right, hanzi watch inoita 20,000. Yes. Iwewe reward uri kuti 2,000. Kufunga kwako ndiani anokudzosera. Reka tibona. Zvanzi watch inoita 20,000. Iwewe uri kuti reward 2,000. Reka tione. Inako haisikudyora kunzi 45,000 but watch 20,000 twabamba. Bracelet rangu 14,000 twabamba. Ring yangu 9,000 twabamba. Ndiwo prophet apo. Uchizane. Prophet. Isu tinongoziva kuti prophet vanoona izvo zakabva kudara nezviri kuuya nema-current situation. Hanzi komatadza nei mukomana ndiwanga uchibvunza kuti vatadza nei? Mwatadza nei kuona kuti wachi iri kubuda muri akaprofita kana kuprofita kuti nani wachi yangu ndiribe kuti Lobels Livo neFanta ndiyo vari wachi. Yes. Ini ndichiri kundirwadza. Prophet vabirwa wachi vakupinda mota vane statement ravakasiya vataura tereraunzwa kuda kutsvagirwa nani wachi yako ndizvo ndiri kushaya kuti asi vakaisa ma-CCTV mukati kuti sarai muje musajerere mageto. Chekupenga of the month nominee number 1. Nominee number 2 pachekupenga hanzi kana taenda kunomacha. Yes. Atiende tichimachira zvinhu zvatiita izvo tiri kuziva. Right, reka tivaone mukoma wangu from Harare South. Ndingofaro zvangu nizora nhasi nekuti tendane time tichingonzi masanctions but tikutenda president wedu notowapusha kuti kubva nhasi tichienda kumberi kati pushe kubvisa masanctions iya kuti apere. Hatisi kuti anopera rini but tine tarisiri kuti anopera nekuti tine mutungamiriri wenyika ari kufosa kuti masanctions abve zvandisatamboona. Chii chinombonzi masanctions zvinhu zvakafanana nekuti fuel inenge vanokwidira pafuel
vachitinyima mapepa emari vachitikonzeresera kuti nyika yedu ite nzara zvichonzi masanctions. Harare South kungotaurawo zvedu havasi vemuharare, vanhu vemuharare aiwa chero vanhu vakacha we know hanzi masanction chii zvinhu. Saka uri wati masanction ndiani? Haikuna pepa tinoziva kuti soja lavo zvinhu. Saka uri kuti masanction ndi soja lavo? Ndizvo ari kutaura kauri. Chekupenga nominee number 2. So who is the winner in the Chekupenga of the month? Tolai Prophet. Chaenda na Prophet Passion zvikanzi kana wachichita 20,000 yanhongwa nemugeto youth haangaidzosere for 2,000 anonohodha tumahonda fit oita mishika-shika yetu mota 10 tunenge tuchifamba pastreet. Aenda nacho Prophet. Tobva tapinda the award that you always wait for, the people's choice. Ndichida kutenda vanogara vakatitsigira Icons Groceries vari kuti ngatitengere vabereki chi magrocery. Haikuna kuuraya mhuri nenzara kuvabereki. Right, iwe uri kudiaspora, uri diaspora, ingoenda pawebsite unoti ndiri kuda magrocery, tine mahampa, vabereki vanogona kuzvigadzirira hampa, vobva tobva taiunza kwamuri. Who is our nominee in the People's Choice Award? Hatizvidi. Yes. Mhuri yeZimbabwe, zvirango zvakaitwa nenyika dzokumadekero idzi ngazviende zvigoenda, ngazvibviswe zvigobviswa. Hatizvidi. Right, mavinzwira tiri kuti nesuwo kuno kumacomic awards zvinhu zvisina musoro hatiite sei hatizvidi. Right, paita akavoice kareke kekwaya. I think the president also, one thing I love about the president is he has discovered that laughter is medicine to the soul. Pamwe pacho don't take it too serious. Vanhu vemuno muZimbabwe tinonyanya speech yacho yange sinonyanya kudai aiwa kanhu vari kuitira isusu. Don't take it personal. Usazvi wagona chirungu? Nakafanana nebaba Machesi. Right, that was our nominee number 1 in the People's Choice. Ndimi munovhota, ndimi munosarudza. Tobva tapinda pa nominee number 2. Yes. Haikuna munofungidzira kuti varungu havagoni kutamba. Yalipo chihera murungu. Saka roreni kuyasara ka. Tosara uye. Right, chihera murungu all the way from Australia. Ndikufunga kuti ndiye anofanira kuita deputy minister. Kana kutoita minister of culture. Ndawa anoziva zvinhu zvake. Atione chihera murungu. Akazunza madzakwatira. I think akauya kuno kuZimbabwe bevane competition chaasingangoita chete kuzochirovera chi basi. Aiwa achirovera. Chake anochinangisa kumunhu. Haachanangiswa. Chikanzi kuna majuice chikambonzi chanangiswa. So who is the winner in the People's Choice? Tine hatizvidi. Whatever is bad, whatever is evil, tati kuno kumacomic awards. Hatizvidi. Right, tobva tapinda pa the last and favorite tichitenda Tandra Media Pro nyanzvi mukutora mufananidzo. Watorwa mapiki here kutandra mukomana? Natotorwa hobo. Right, Tandra Media Pro pamwe chete ne Icons Groceries vari kuti ngatitengere vabereki. Pamwe chete zvakare ne Fine Eye panel beaters tiri kuti hunzai mota dzikadhumira uyai nadzo tisingakanganwe. Champion Farm Produce vanoti vegetables you can order them. Touya nawo kumba we deliver even my companies. Tengai maveg kwatiri kana muchibika lunch kubasa tinokuunzirai. Right, who is our overall winner in the month of who are our nominees? But nominee number 1 tine Uncle Roland. Uncle Roland. Uncle Roland do nominee number 1 in the overall winner. Call over number 2. Tine
hatizvidi hatizvidi. Right, iwo mwedzi wacho wanga uri mwedzi wokungozviramba kuti hatisi kuzvida. Who is our nominee number 3? Tine Mr. Mucha. Yes. Mr. Mucha. Mr. Mucha ningirikina. Right, the winner in the overall month of October is none other than hatizvidi. Till we meet again in the month of November. And the Domatangira get a prophet passion na prophet angel. Oh, is the Wafana. I got to our Unto the prophet. I pray to the one that yellow one. I mean, the prophet to read out. The master, yellow, the master. I want the prophet angel. I mean, one is the yellow maker. Professor the great more. And the daughter. I mean, one the prophet. Generator reader. Akaka one true reader. I mean, one provisor. Yellow true angel. Waken to the provisor. One the prophet. I mean, one. Flow the one. Get more reader. Get more reader. The fellow. I want the prophet. Flow the day. How Friday. Friday the get more. Get more is a one the prophet. Generator flow. Give the fellow. I want one to the prophet. Day one. One day wishing. Wishing fellow. Wishing at the tip. I mean, one. Wishing at the flow. The get more. Find the one. I mean, one to the angel. The man. And me saga one. I'm Trino. One the prophet. One floor the Moses one floor. Jerusalem. Jerusalem.